ndotaurawo nyaya yangu iyi. Nyaya yakaitika musi wa27 no gara pamai baba vavo havada kutungwa itora kufananidza imupushe mudai kuti munatso pushe nyaya yakaitika musi wa27 November. Mwana akauya kumba kwangu masikati, ndikamubvunza kuti kochii, akati zvotanetsana kumba nemurume wangu. Manetsanei? Mwana haana kukwanisa kunditaurira, mvaswera aripo. Musi womandi vakauya mukuwasha namukurungai, vakauya varipo 6 family yavo. Vakasvika kumba vakati tatera muroora wedu akasvika here? Ndikati eya akasvika. Akati akakutsanangura kuti kudii? Ndikati haana chaakatsanangura, zvamauya imimi ndimatoya nohombowo. Vakati alright. Shuwa ndikavaisa mumba, vakandivhurira maodhiyo yekudanana kwemwana wangu naana sekuru vavo kuti ndo zvaita mwana wenyu. Saka ndo zvatainga kupi kunokumba. Vakazopedzisira mukurungai vakataura muromo wokuti zvatateera muroora wedu kunoku tati tikuudzei imi mame vacho kuti imbwa inorwa pachinyiro ndimakadzisa mwana uhure. Mukuwasha akatsinira muromo wokuti zvoti ndizovaombera kuti ndaambuya vangu handivaombere. Saka muroora wedu panapa hatisi kumusiya, tikutakura nokuti ndiye ane umbowo hwakakwana wati tiri kuzvikomba zviri kubata kwatazviita. Tikamusiya kuno kuchokwadi achizobuda. Saka muroora tiri kutakura. Izvo zvikomba zvichireva zviri vasekuru vacho dziri hanzvadzi dzaambuya vakazvara amukurungai vangu ini mundukadzi. Ndova zvikomba zvakarara nemwana wangu. Saka dara ndaenda romuno mashoko yangu yandaya nayo ndiyekuti ndoda kuziva kuti lokwa ndikaitiwa kuti muroora uya akaura ari mushamawo handizive kuti ndakatukirwei kufamba kubva kumba kwavo kuva ri 6 uya chiuya kuzondituka pamba pangu kuti imbwa inorwa pachinyiro nokuti ndimakadzisa mwana uhure. Mushure mezvo mwana uya adzoka kudaro vakatora zvikomba zviye vakazvibhadharisa mombe 2. Mumwe akabhadhara 250 nembudzi 2, mumwe akabhadhara mombe. Vagara kudaro so zvinhu zviye zvabuda vabvisiwa zvinhu zviye zvavabhadharwa kudaro. Vavazodzinga mwana pamba achiuya kumba kwangu zvekuma 11 dzeusiku. Ndikatofonera panix door kuti uye mutore mwana kumba kwake adzingwa. Mushure mokuti mwana anga atomboya kumba kwangu inini, auya kumba kwangu inini, mwana yabva ndamudzora ndikati ini panapa handigona kukuchengeta vadenha kuchechi. Ndikati handigona kukuchengeta nokuti iwewe uchine nyaya uinayo nokuti murume wako akandituka nati zvawakupana. Saka handigona kukuchengeta pamusha wangu ndienda kumba kwavo. Mva adzokera shuwa mwana wewe. Musi waakadzokera kumba kwavo ndo musi waakamudzika pamba kuma 11 ndikafonerwa nemanisidzo kuti yamutore mwana tinaye panapa usiku. Ndikatora mwana wangu ndikauya naye kumba. Ndo nyaya ndauya naye muno makorokota namama. Tisati taenda uko. Zvine mwana wenyu munaye kumba. Ndatoya aripo pano. Taiwa tinotenda. Amukurungai. Kana kuti mukuwasha. Tiudzei nauye kutaura ambuya venyu tisati tasvika kuna amukurungai. Tanga iwo mukuwasha ndiwo karoora mwana waamai apo. Taura tidzo. Hadzisimudzayizwi. Musi wa 27 kutaurwa iwoyo November. Zveshuwa ndakabata maodhiyo mufoni yemudzimai. Amai vataura zvikomba 2, zvikomba 6. Varume vaitaura zvakasiyana siyana. Vandakaziva 3. Wechi4 ndaenda kunotambira madzimai kuroad kubus stop usiku. Chikomba ichocho ndo chakauya naye nemota vari pamwe chete naamai. Ndikangoti itransport. Tasvika kumba chikomba chiye chakazokanda message chemota chiye. Ndokubva ndabvunza madzimai ndakati ko message yabva kupi. Kayenzi ndipiri akabvunza kuti zvinhu zvandakupai masvitsa here.
ndokubva ndatora foni iyi ndakati iwewe handizive kuti kusagona kuverenga here kana kuti asi izvi kundiradza kuti mutsotsi. Meseji iyi haisi kutaura zvekuti zvinhu zvandakupa zvasvika here, ikutaura kuti malemoni ndamawana kuno wobata amai muye mutore malemoni. Indikangoti ndezvebhizinesi sezvo nandikatendera tiite bhizinesi. Zvadaro ndikataurira mudzimai ndakati wonhaka iyoyo pese patinomboenda kumadzitare kwasabhuku chichiye vanhu vanenge vabatiwa vaivai inini newe takawirirana. Ndikati iwewe as long wahura uineni unosimuka uchienda mumba kwenyu, chiita zvatakawirirana. Ambuya vangu vanga varipo, amai vaamai. Pakaitika chiitiko ichocho, mudzimai akabereka mwana akati gogo ndakenda. Ndakati uende wega semunhu andagumbuka because maaudio yacho yakanyanya changamira. Ndikamuti ndinokuperekedza usvika pamberi paamai wotaura chokwadi chako iwe ndiripo. Ndoda kuti ndinonzwa kuti uchaudza amai here kuti amai inini nandichiita uhure saka ndabatiwa nomurume. Ndikafonera hanzvadzi yangu ndikamuudza ndakati udza amai ndiona weko. Zveshuwa hanzvadzi yangu akanditi ko baba waudza here? Ndakati ndanga ndisina. Akati dzoka kuna baba. Ndobva ndadzoka kuna baba. Mudzimai akaramba kudzoka akati atete nemagumbukiro akaita murume wangu haikwanise kuti ndidzoke naye. Ndakaenda ndikadzoka kumba ndikaudza baba. Ndaudza baba akatora vamwe vana baba futi vanenge navavo vakati yaimunzwe nhau yemwana ndobva tapuleyera namaaudio yaibva vamhanzo. Kati toita sei titeerei murora wedu. Tikabva tateera mudzimai wangu zuva ramangwana ndichiti mudzimai wangu aenda nhasi mangwana ndatevera. Ndiri kutevera ndikasangana natezva vasiri vamwe murume waamai. Ndasangana natezvara ini ndikatosangana vachifamba nechikomba chacho futi chandiri kunetsana nacho anonzi Willard Magundi. Tasangana ndikamutaurira mashoko ekuti ukubva kunoona mukadzi wako, ndikufambira nyaya dzemukadzi wangu inini uri kutobva ikoko kwacho ende uri kutofamba natezvara vangu vacho. Itai. Ana baba vakati nyararai. Shuwa takasvika kumba kwaamai. Handina chandakataura naamai pandakasvika kumba kwavo, kana kuamhoresa handina. Baba ndo vakataura namukurungai vavo. Kusvika amai vazoti mukuwasha ndipuleyireiwo maaudio yacho ndimanzwe, makandiudza nemuromo, ndinozobhirivha sei kuti mwana wangu anokuita kwaari kuita kwaakaita. Zveshuwa ndakapuleya maaudio yayo ndobva vamanzwa. Mudzimai akamboda kumboramba mamwe acho yazi yangu mamwe ndeyangu. Baba bvavabvunza nawo namukurungai vavo, mwana uyu ndimi makazvara ndimi makamurera akakura. Pavoisi riri kuno ramanzwa rikutaura apa pane here patingati hasi. Amai akati amukurungu mhosvaka mwana wangu kona iwe Agnes unorambeiko mwana wangu. Ndakanyarara. Madzimai bva vazobvuma mhosva iyo kuti shuwa ini ndakatadza baba. Chikumbiro rege kuna baba ndakatadza. Baba vakati saka muroora zvawakaita izvi musha wako uri kuti udii nawo nhasi. Mudzimai wangu akati ini baba kutadza kunowanika asi musha wangu ndinouda handichazviita. Baba vakati zvakanaka.